Rafa kuno risifemberi chitsauko 11. Vatete, mati kudii? Mati imi Yeukai akazvarirwa kwabvunza vabayani zuro chaiye. Mati imi zvaYeukai kwandiri zvatopfuva. Ichokwadi here ichocho vatete? Inhema chaidzo, mano chaiwo aya vatete. Vatete, muri kuita jee zvenyu neni here? Akabvunza Pasipamire achitambura nezvainge anzwa izvi. Muzukuru, kudai ndaiva namasimba. Vasati vapedza zvavaida kutaura Pasipamire akavaganhurira oti, Baba iwe shava, inga, nhamo urimbo inotsvetera. Nhai vatete, ko iye Yeukai ari kuzvifarira here zvekuti tisaroorane oda zvokuzvarirwa? Kunyangwe anga asingazvifarire kana kuzvifarira, haana masimba okuramba nokusandura zvakarongwa navaridzi vomusha, vakapindura vaSekesai. Ndiri kunzwa vatete, uye handisi kukupikisai kwete. Ndinongoda hangu kuziva chete kuti iye kudai ainzi sarudza chaunoda pakati pezvinhu zviviri zvinoti kunobikira bvunza wabaya mupfumi, hurudza, mhangami yemhizha dzokupfuura mapadza, nokubikira pasi pamire murombo zvake asi achimuda kwazvo, aisarudza zvipi? Yeukai akadongera pasi pamire murombo, bvunza wabaya mupfumi aripo. Zvino unogondibvunza mubvunzo iwoyu sei? Kunyangwepo iye nezuro wese mushure medare irori, Yeukai akaswera kuchema, nesuwo takaswera kumunyaradza. Akatadza kudya sadza raakanga abika adzipwa neshungu dzekuda iwe asingadi bvunza wabaya. Asika unoziva iwe kuti baba ndibaba havapikiswe pane zvavanenge varonga nokuti kuzvipikisa kupikisa midzimu zvikakupfukira. Saka uchida usingadi, Yeukai achida asingadi, isu tichida tisingadi, Yeukai ari kuenda kuzonobikira bvunza wabaya. Kunze chete kwekutoti kana iye bvunza wabaya ari iye atoramba kuti Yeukai amubikire. Kunyangodaro, chero nzara irimo chete mumba, anogona kunozvarirwa kune imwe hurudza. Saka zvaYeukai, chikanganwa. Chizvigamuchira semunhu wemurume kwete kuramba wopikisa nezvinhu zviri pachena kudai. Zvose ndiri kuzvinzwa vatete. Inga ndatiwana hapana chandiri kupikisa pazviri. Ndanga ndichingoda kuziva chete kuti Yeukai anoda ani pakati pangu naBvunza wabaya chete. Zvino mandiudza ndazvinzwa. Zvose zvamataura ndazvinzwa. Ko nhai vatete, kudai imi mabvunzwawo kuti pamwoyo penyu nhasi uno wamunoda kuti kudai awana muzukuru wenyu Yeukai pakati pabvunza wabaya mupfumi napasi pamire murombo zvake maitii? Izvi hazvizi zvekubvunza pasi pamire. Iwe mhinduro unonyatsoiziva inoti Yeukai anoda iwe. Ini ndinoda iwe, ame vaYeukai vanoda iwe. Ko, iwe unofunga kuti zvandakakuudza kuti Yeukai akaswera nayo nzara aramwa sadza raakabika, iye airiramwirei? Handiti ainge adzipwa neshungu dzekuchemera iwe asingadi bvunza wabaya? Kunyange aizviziva zvake kuti kuchema kwake ikoko hakuna zvakunosandura pane zvakarongwa nababa vake, vakadaro vaSekesai. Pasi pamira akasekerera. Kakusekerera kaya kenhamo oti, Zvakanaka vatete, zivai kuti chapinda munzeve chawaridza bonde. Kana Yeukai andida chete, ndinomuroora nokuti iniwo ndichiri kumuda. Kana mwoyo wake asina kupa bvunza wabaya, bvunza wabaya haangamutore. Munongozivawo kuti panotorerwa murume demo panosara mutsune tsune. Yeukai achazobikira waanoda. Ari kuti kwatiri tose Yeukai kuti munhu anoroorwa newaanoda. Kana Yeukai achida ini, ini ndichamuroora. Kunyange zvake apiwa kuna bvunza wabaya. Chinhu chikuru ndechekuti anoda kubikira bvunza wabaya wacho here kana kuti kwete. Akadaro pasi pamire akaenderera mberi oti, Zvekutiwo anobikira bvunza wabaya waasiri kuda achisiya kubikira pasi pamire waari kuda hazviitikewo. Ndiri pano ini mwana wagore renhamo. Mwana waKache, Shava Nyakudirwa, Muchamaya, Mhukahuru, Mhofu. Ndinopika navari Shangure, navari Chamukwenjera, navari Maware, vokwaTungubwe, novakwaMuchenje. Ini mwana waMusanyange, mwana waMakanganya, naMaguwu, ini chaiye mwana waMukanyadzi, naNyanzira iye wandigere naye muno munyika yaNyandoro. Kunyangwe ndisina chokubata asi Yeukai mwana washe Mbambara ndinomutora chete. Akandipa mwoyo wake, iniwo ndikamupa wangu. Ndizvozvo paanofira ndipo pandinofira ini. Yeukai ndakamuda zvachose. Yeukai akandidawo naamai vangu zvachose. Amai vangu vakadetemba midzimu yavo vachitenda, iniwo ndikadetemba midzimu yangu ndichitenda kuti yainge yatipa Yeukai. Zvino haangaende kuna Bvunza Wabaya waasina kupa mwoyo wake. Bvunza Wabaya anotouraya ini naamai vangu kuti atore Yeukai. Vatete, nhai vatete, Yeukai achiri kundida here ini murombo kana kuti ava kuda Bvunza Wabaya mupfumi hurudza? Pasi pamire, vakadaro vaSekesai vashungurudzika. Ndiri kuzviona kuti pfungwa dzako dzatata, dzaita chamupidigori. Izvi ndanga ndambofunga kuti nditange ndanoona amai vako munhu mukuru wandakambotanga ndaudza zvekudongera zviya. Ivo ndivo vanozokuudza muridzi wako. Asika ini ndarwadziwa moyo kuti ndikuvanzire zvinhu izvi zvawasvika pano uchizondiona uzere nerufaro rwokufunga kuti uchazoroora muzukuru wangu Yeukai. Ndafunga kuti ndikuudze chokwadi chezvandakanga ndashevedzerwa nevahanzvadzi vangu kwavo nezuro sezvo wati iwe wakambosvika nezuro uchinditsvaga ukandishaya. Zvino ndiri kuzviona kuti nyaya iyi ndichatotadza kuidzimura ndiri ndega. Uchiri kundibvunza mubvunzo mumwe chetewo nhai pasi pamire. Asi wava kupenga kani? Chirega zvako ndikupindurezve kuda pfungwa dzako dzagadzikana iko zvino kuti unyatsozvinzwa. Ndati Yeukai achiri kukuda. Achiri kutokuchemera misodzi chaiyo. Ini naamai vake tichiri kukuda. Asika kukuda kwedu uku tose hakuchina zvakuchakubatsira kuti iwe uchiroora Yeukai. Yeukai akatozvarirwa kare zvakatopera. Varidzi vemwana navaridzi vomusha vakaronga zvavakaronga hapana anovapikisa. Iwe unonyatsoziva kuti vane masimba mumusha ndibaba. Iwe unonyatsoziva kuti muridzi wemwana ndibaba nokuti ndivo vane ropa rakafanana noromwana. Amai kunyangwe zvavo vachitakura nhumbu kwemwedzi mupfumbamwe vachizoyamwisa nokurera asi havaziriwo muridzi wemwana. Amai mutorwa mumusha umu. Zvino mutorwa angapikisane nevaridzi vomusha ndiyani? Isu vanhukadzi hatina masimba okutonga. Tinongokuvarira mudundundu ikava mhezi yavaviwa mumwoyo isokwenywi. Tinokuda pasi pamire asika tichagodiwo isu pahuku yomweni, vakadaro vaSekesai. Mazvita zvenyu vatete. Hekani vaChihoro, hekani vaBiri naGanyire. Maita vachirera nherera, munoda zvenyu kurera nedzisi dzenyu. Maita vaChinerembe, nhengwe yangu iyi, nhena isina mavi namakukutu. Hekani vachipakurire, vachipa nemwoyo. Hekani vamahwe machena, ndimi mai vangu vamadetembe. Maita vachigumbate, vamakura narwo, chidya mupfuma mwoyo wevhu. Maita vachihoro amai vangu. Akadetemba pasi pamire. Pasi pamire unobaya mwoyo wangu muzukuru. Ungandidetembere kudaro sekunonzi ucharoora Yeukai. Asika uri kunyatsoonaka kuti zvinhu zvaita manyama amire nerongo. Zvino unoda kuti ini ndidii chaizvo? Vakadaro vaSekesai. Vatete, ini ndinongoda kuti muite chinhu chimwe chete kwandiri. Ndinoda kuti mundisvitsirewo shoko kuna Yeukai rekuti pamusoro pezvose zvakarongwa nababa vaMbambara nezvicharongwa maererano noupenyu hwake zvekuti azvarirwa, chero kunani zvake. Ini ndinomuda uye ndiri kuzoenderera mberi nokutsvaka pfuma yokumurooresa. Muti zvanzi ingondimirira makore maviri chete kana gore rimwe chete rechipiri iri ndiri kuuya kuzokuroora. Wobikira ini waunoda neniwo ndichikuda. Akadaro pasi pamire. Hameno chokwadi rudo runopengesa nhai vakadarowo vasekesai vashaya zvokutaura. Asika nhai vatete munofunga here kuti vambambara vangade kundigamuchira kuti ndizotema zvangu ugariri pavo? Asi kana uchizotema ugariri hwapfumisai kani kuda vangabvuma ko ugariri hunosirambwa here kana uine mwana wokupa mugariri? Kana uchida kuzotema ugariri hwapfumisai ndinoona sezvakangonaka kwete hwayeukai. Mazvita vatete imi munofanondirongerawo nababa kuti vagondigamuchire. Ndinoda kuzotema zvangu ugariri. Imi mati ndinozotema ugariri kuna Pfumisai, asi ini mwoyo wangu unenge uri pana Yeukai. Ini ndini ndichaona ndega kuti ndomutora sei kuna Bvunza wabaya. Akadaro pasi pamire. Izvo zviri kwauri chero ndisina kukuvanzira kuti Yeukai haachisiri wako. Yeukai azvarirwa kare, akazvarirwa nezuro chaiye. Ava wemuridzi haachisiri wako. Uri kufunga semwana mudiki, iwe pfungwa dzako dzichiri kuita chamunzuwerere. Kana chipapadzungu chauinacho chapera, wavhunura papfungwa idzodzi, uchazobvuma zvako kutora Pfumisai. Ndinoziva kuti uchakura zvako. Ko, handiti uchange uchikurukurawo nevamwe varume? Kana wada imba yehanzvadzi yangu, sezvo takanga tadawo yenyu, tinongofara nokuti ukama hwedu hucharamba huripo. Iwe huya uzotsvaka kutema ugariri uchitemera Pfumisai zvipere izvo. Ko, handiti iye Pfumisai ndiye Yeukai wakare? Pane asiri mukadzi here? Iye Pfumisai asarirwa namakore mangani asati asvika pazera raYeukai? Mukadzi haatane kukura. ZvaYeukai chikanganwa zvako. Zvisinei ndichazouya ndega ndizoudza amai vako zvatinenge tabvumirana isu vakuru ndizvo zvowoitawo iwe kwete zvako iwe izvi zvokuti unochemerera mvura yeguchu yadeuka isisahorerwe. Ndinozviziva kuti ishungu dzamazaridzwa erwizi rwemvura yehore inongonaya pamutunhu mumwe hakuna kwarwunosvika rwakazara. Shungu hadziuraye muzukuru. Kutushuka kwemota ndiko kupera kweuturu hwawo. Izvozvi uchatovirirwa wava pane dzimwe pfungwa. Kana paine zvimwe zvaunenge wafunga unongoya zvako undiudze nokuti ndichiri kungoda kuti uve muzukuru wangu chaiye. Vakadaro vasekesai vachimunyaradza mumwoyo. Vakazongotandara zvavo kwechinguva chiduku, vasekesai vachingomusimbisa. Pasipamire akazodzokera zvake kwavo, akarukutika nezvaainge audzwa izvi zvainge zvamutyora hona. Ndatenda nokuteerera kwenyu.